kuya kwakaita kuno wakati handisi kuenda kutoilet handiti ndobva tatsvaka mubatsiri tichiti pamwe ndodambudziko ravainaro but inini nemanzwire andakazoita kuti kumusha kwacho vanga vasingatorare mumba vaiti kungangodoka chete vaenda kunorara kumashops vachidzoka kuseni panapa pacho ndatwa ne 3 months nawo havarare mumba vakapinda mumba ukarara mumba unonzi vachiti izvoni ndiri kunzi ndibude panze chekudya chacho kwavabikira sadza iro riri papa kwabikira unonzi vachiti mandisira mutumbi 3 mukunditi ndidye vana vangu imimi mune venyu vana idyai venyu ini kana ndafunga kudya ndodya vangu vana ezvinozvi inini ndine zvandinazvo inini handitoda kuramba ndichipiwa zvimwe ndisiye nditambudzike nezvandinazvo mazuva apera vakandiudza kuti ndine nyoka diki yandinayo handiti but inini ndoda kupiwa imwe nyoka hombe zvino inini ndikaipiwa nyoka hombe yacho ina ndichadzikwanisa kuita sei kudzichengeta ndichivabvunza kosaka imimi munenge muchimbonyanyoonei handiti saka ivo havakwanise kutsanangura pamwe pacho vakwanise kutsanangura handiti ezvinozvo mashure kuva nemwana wavo akafa vanga vakuti imimi ndimakamutsa mwana wangu kuti amuke auya aite sei andimukire kukumutsa mwana kubva patakawiga mwana ina ndambva ndazombodzokera kudzinza rake ndomutsa sei ezvinozvikombo nino ese yakutoita kunge inini ndini ndakaromba saka semimi wabatsiri mauya ndikuda kuti kana pane munhu anogona kana ndiri inini ndakabata ndikuda kuti ndibatwe nezvinhu zvangu wanenge wachiti mayasi iwe uri kutora ropa rangu uri kundisveta ropa uri kunditi njeno ndikamira iwewe maybe iwewe ndiuri kundisveta but inini pache zvangu ndashushikana mhuri yacho kana mhuri yechizimbabwe chindinzwa ndane 2.5 month ndambozama kuti sehamzadzi yangu imba ndiyoyi kana wada kubika wasiya wabike wadye but ukabika pache zvawo wanogona ngotaura ngoti no inini chikafu chimandisira powder inini powder yacho kai ndainesa but wane zingi wane shoko raunotaura kuti inini makandirombesa vachiratidza kuti munhu ane nyoka maybe iri muchiuno maybe iri papi inini ndatadza kuziva kuti iri papini ndatotadza kuziva kuti iri papi because kuti ndinoti wachipinda mumba umu rarai mumba vanogona kutadza kurara mumba kuti ndorara padhoo pakaita kunge papa after 3 vanogona ngotaura ngoti ndozvika pakuti imimi kowai imbonipai nguva yekundite sei ndirare but izvi ndaita mudiki nazvo izvi dai pane zvinhu zvavana. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Muda pasi kana pasi chaipo igara ichi kana kuti vanondinyepera kuvata ndinyoka nyoka ndinotaura inauye kuti kana ndakarara nendichirota nditi saka pakurota kandopa ndinozoita sei handizoziva kuti ndinenge ndataura chicha nenge ndataura nditi nokuti kana kufamba neni havasati vafamba neni kuti hanzi handei muende kunorapwa andi kwakatonditi handei munorapwa 1 yete kumadzibaba ekubhurudiji chetoko ndokwandakaendeswa ikoko vazvanzi gezai munamato uyu ndageza munamato joshua munamato ndakauramba kugeza kusvikirana nanhasi asi kana ndakarara dziri hope hungu ndisingazive kuti chii chinoitika mukurarama mukati meropa nenyama nditi ndinorota zveshuwa ndichitonzi ukageza munamato iwoyuyu uchatambidzwa chi zinyoka rihombe handimukuzviona ko ndinotambidzwa zinyoka rihombe saka ndopandirezenge ndakutonda kuti ina handidi zvinhu zvevanhu zvinhu zvemunhu handidi chinhu chemunhu handidi nokuti handidi kushandiswa handisi kuita sei handisi kuda ndiri kuda kuita sei kuraramawo kana vana vangu ndikuvada handina kana kuromba
Mune vana vangani? Ndine vana 3. Handina kana kuromba kana mwana wangu uchiti afe kwachona handisi kuziva kuti akafawo nei. Handiti handina shamwari. Shamwari dzachona ndodziwana kupi? Kuda pamwedzi munguva shamwari semunhu ndinoendawo kubasa ka. Kubasa ungazotadziwo kuwana munhu wokuseka naye kana kwete kuti anzi kumba. Shamwari kumasowe ka. Kadambudziko rangu inini kana kubudikira nobudikira kumasowe kubudikidzawo nekushandiswa nevanhu kwete kuti ndizive kuti ndinoroya ka. Zvinhu zvinotondinetsa kana nanhasi kuti inini chii chinoitika. Pamunorota paipe. Apa ndakatogara sone ndichitiwa so kuti ange munhu kutenderedzwa kudai. But ndikabuda muno mukomboni muno mukandikaenda kunzoko tinonyasa kutonzwa zvinenge zvirichi nditori right kuratidza kuti pane zvinotoitika. Makomboni panapa. Ndisingazivi kuti mukomboni kanti chii. Saka ndinge ndakuzongoti pamwedzi munguva chi 1-2 vane zvawanazvo kuda kwokuti musati magara muno mukomboni maimbogara kupi? Ndaigara Kutama. Kutama zvaiitikawo izvozvo? Kutama ndabvira ndaitika nokuti ndakabuda basa ndobva ndayabva ndagara pano. Kudzokera kunogara Kutama kuitira kuti musasangana nematambudziko evaviri vari kukunetsa yava munofungawo sei mimi? Handisati ndaendako nokuti ndinoda kuenda but pane zvinozoitika. Makasununguka here kutaura neni kuti ndezvipi zvinoitika? Ndinotokwanisa kuenda asi kuti ndine hameno chii chinozoitika. Handizive kuti chii. Pane vanhu vamunoona vanokurambidza here kupinda mugwagwa kuti mudzokere Kutama? Taurai neni ndida kunatsonzwisisa. Kurota here? Kurota kana kuona mune pfungwa dzenyu chaidzo nemaziso enyu pamune muchifunga kuti rega ndidzokere Kutama. Handi panapa muri kunetsekana nekuti pane zviri kukukanganisai zvakakukomberedzai nevanhu vasingade kuti mutaure zvamunenge muchinzwa kana zvamunenge muchirota. Kudzokera Kutama hamufungi kuti handikuona magariro andakaita so. Ndinotonzwa kana dai munhu akatogara kudai so pane zvaanotoita ndinotonzwa ropa rangu rinofamba sechikafu. Wangataurawo pe chikafu ka. Chikafu Joshua nyangwe ndikabika changu chikafu inini ka. Joshua ndokubika kasadza kangu katetetete asi vanozotora zvihupfu zvinenge ameno zvavanopiwa kuchipatara. But asi test ndinotoinzwa asi ndikazobika wani rimwe tototonzwa asi kuti vakatondikanganisa muchikafu. Handina kuromba ini. Handina kana kuti handizivi chinonzi kuromba mupi. Tinovapa mhosva nokuti havana kukuitirai zvakanaka. Ropa rangu ini ndichikaiti nyama dzangu kana dakatondipa chikafu kana chakatoshata Joshua ndotonyatsotonzwa kuti muchikafu umu hamuna kumira chi. Hazvirevi kuti hanzi kana kuti vanenge vandisira mushonga wokundiuraya asi kuti vane zvavanodira zvekukliniki zvekuchipatara. Saka ndinotonzwa test yekuti oti apa zvaramba apa hazvisiri nzara mune muinayo nditori nayo isa izvozvi semazuva iyaya pa 3 days apa handisi kuziva kuti chii chikuitika. Nzara handisi kutomboinzwa asi kumashure kwesoko zvichwa chikafu ndaidya zvimwe zvisingaiti. Ipapa nzara chaiyo ka handisi kuziva kanti vaimisa kanti chii chaitika handisi kuziva. Munomborutsa here kana madya chikafu chamunei mapuwa? Ndamborutsa since asi ndamborutsa asi ndinonzwa nyoka dzangu mukati umanje munezvi kana pandainzwa nzara ndaidya zvakadarika zvikatondinetsa kuti kuseini ndikudya zvakadarika chii chikuitika ndichinzwa mukuita ngwe mune pane mazwi amunombonzwa here amunei muchinzwa munzeve dzenyu? Handina mazwi anenge achitaurwa nevamwe vanhu vamusiri kuona kana kuti vamunoita kunge makatandara navo muri mega so? Inini mazwi ekuti handingade kunyepa mazwi andingatonzwa mazwi ekuti otherwise ndakatotumirwa ngirozi 5 dzekundichengeta. Pangirozi 5 zvakira idzodzo Joshua ndinototaura kwete kuti hanzi kana kuti nditi vakadzi vanenge vatiwariwa kuti varume vekumasowe vandotoziva kuti nhingi ndonamata naye ndimadzibaba nhingi vane ngirozi. Pangirozi ndikona kukudza ngirozi 5 vari varume 5 vakanditumira ngirozi dzokuti dzindichengete. Kuna naGabriel nana Mikairi ndevapi ava? Ndedzipi ngirozi dziri kuuya? Vakatotorwa nokuti dzimwe dziri dzipi nemastars nekuimba hadzingouye. Kazhinji chacho dzangu inouya nekuimba. Munotomboimba here kumasowe? Muri muimbiri kumasowe asi kuti imbotsenurai kamwe muimbiri wekuti ndakangonziwo ndisunungurwe handiti. Asi pane rimwe vhesi ramunotomboimba here? Imboimba ivhesi 1 tinzwe. Ndinotoimba. Imbai ndinokutsinhirai ndokudairai inini. Ndinotoimba. Amen. Haleluya. Amen. Zvakaoma. Tangai ndikudaire.
imboitai munamato wemomo nechitinzwi zvakaoma. munamato wamunotanga nawo nguva dzemangwanani neusiku, nguva dzembiri. Benby ndipewo vhesi ndinyadzise vanhu awa, ndipewo vhesi Benby ndokune rupawo rwangu kutama, anditi ndipewo vhesi. Asi uri kundirambidza kuimba, uri kundivhara kuti ndisazive mavhesi ako, muri kundivhara kuti ndisaite sei. Chiregai ndingoimba hangu chero, gani sevia ndakatumwa kubereka, gani sevia ndakatumwa kubereka, gani sevia ndakatumwa kubereka, gani sevia ndakatumwa kubereka. But akusi kwangu kutama, kwandakatanga kunamata kutama uku akusi kwangu ndikwa Jeremaya wokumhenga. Ndiane andizivi kuti ndiani wane vhesi irori, anditi dzokerei kune renyu rekare kundiita imimi papa ndisaidzira handisi amaimbondisiya muchichema, amaimbondisiya baba rechi, amaimbondisiya ndichichema, amaimbondisiya. Asi haasiriwo mavhesi andiri kuda, vari kundivhara vanhu, kundivhara kuti vari kutya kunyara kuti ndinovanyadzisa. ati vanyadzisei? ndiri pano neniwo Painini ndiri musondosi wenyu, bereka vana vangu, ndine mavhesi andaitoimba kuti kana kutoitira vana munamato. atiimbei vanyare, ndine tsvimbo yehondo, ndine tsvimbo yehondo, atiimbei. Handisi muroyi, vanyadzisei nasi, handisi zvekuroya. Ndagara ndakazviramba kuti kuroya ndikuite sei, andikude. Nyama yangu inogona kutora ichishandiswa, kwete kuti hanzi inini kuroya, akwete. Kupane pamaiti nyoka homba hamuide pane diki apa, zvakamira sei? Ndenge ndichitoroteswa pandakangonzi geza munamato, ndo pakatangira izvozvo. Pandakanzi geza munamato uzvo, pandakaenda kwamadzibaba kuBhururiji, ndakapiwa munamato, ndakanotora ndega mugate rawo. Vazvanzi madzimai endai munogeza kwe3 days, handiti Joshua munamato ndakautora ndabva ndauya nawo pandagara Joshua. Asi Joshua munamato wendakagara handida kugeza, ndakaramba. Maona kuti une ishawe rekuroya here riripo, handisingazivi. Asi ndakanzi ukageza munamato uzvo kune akuda kukupa mutoro, asi mutoro wake anawo ega muridzi, asi iwe uchakuremera. Ende mutoro iwoyo kana vakuremera wafa, kuti vana vako vanopera mushure mekunge andiri kuona bhandi ravakapiwa naJeremaya iri, ndo mutoro wauchangopiwa wakadaro. Ndine bhandi randakapiwa. Bhandi dzvuku, ndere blue, ndere jira rakaita sei? Ndere red bhandi iri wachona iro. Ndabva nazvikuona muzera webhandi uyu ndo muzera wauchapiwa iwoyu wacho. Chiga chebhandi chachiri chekuti chii? Ibhandi ndakangoripiwawo namaprofita vachiti nderei? Jeremaya akanditi ndere kuchengeta upenyu hwenyu, nokuti wanga wachiti waona dare rekuti mhuri yangu iri kupera. Mhuri yangu iri kuita sei? Iri kupera, handimi kuzviona. Saka ndibva wakandipa munamato upi iwo chiri chokwadi here? Wandipa nehoko, wanditi endai munorowera hoko kupi? Kumba. Aiwa, kusaidhi rekunhingirikini, kusaidhi rekutama. Hoko iyoyi ichaita sei? Ichakuchengetai, achabata nyama yenyu, anofa. Ndikati nini ndakanetsana nawo izvozvo kuti aJeremaya. Saka panguva yakandiudza panhau yekuti ambuya Lindi munoshanda, handina kuziva kuti kushanda kwavari kundiudza ndekuenda. Kangoti kushanda semunhu ndagara ndiri kutama, nditi ndiri kutama, Joshua ndinozvishandira ndichizvitengera zvinhu zvangu. Asi handira kuziva kuti kundiudza kwavari kuita kuri. Ndakangoti semunhu ndinoita seiwo, ndinoshanda. Handina kuziva kuti pakundiudza kwakandiitaku vane kundihwandira kwakaita sei, kwakaita handina kuziva. Shungu yenyu ndeyekuti chii madzimai? Pakurarama penyu apa. Inini pakurarama kwangu ndinoda kugara zvakanaka, kwete kuti kugara zvakanaka kwangu hakusi kuda kwokuti ndinoda kutsvaga mushonga kuti nditsvage mari, kwete. Asi ndinoda kugarawo zvakanaka, ndichiendawo kumaricho, ndichishandawo, ndichiuyawo neka 2 cents, ndichirarama nemhuri yangu. Ndiri papi? Ndiri pamba. Asi
kuti ndizive kuti chii chakaitika pandirika nanhasi zvinotondinetsa. Panyaya yekurara panze apa mukarara mbambonoita sei? Mumba iyo ndinorara. Ndakarara mumba umu. Ndofunga ndakarara mumba umu komo. 2 days ndakatanga kurara mumba umu. Ndarara mumba umu Joshua. Ndabva ndapiwa ndakapiwa bed spread. Mufuge bed spread ishi. Muwedzere pakufuga. Bed spread iyo handidi kunyepera, handina kuifuga. Ndaiisa kumakumbo kudai. Kuti ndiifuge so zvairamba. Ndaibva ndaisa kumakumbo. Ndabva ndanzi konda waye musiri kuifuga bed spread. Amusi kutonora, ndikati hazisi kutonora. Bed spread iyo ndeyemeluni. Iri mumba ndairamba kuifuga Joshua ndichiisa kumakumbo. Mainzwa kutsva here kana kuti paita rima kana kuti mumba maitanga kuvhuvhuta? Waingoramba. Waingoramba kuti ndinyepe kuti chii chaitika asi ndasingarifugi. Kumukarara bedhenura zvimwe zvezvo kungonyepera so ndobva ndangorisiya riri kumakumbo. Kumukarara tikaribvisa bed spread mongorara ndabva ndati nepiro ndakairamba piro svikana nanhasi ndinotorara ndisina piro. Ndabva ndazonzi chiendai umu. Ndabva ndatama, bva ndaenda mumba. Bva watora bva warara nechine mhuri yavo. Ndakarara mumba muJoshua. Handidi kunyepa, ndakarara mumba. But pane zvaingondinetsa ndikati asi inini ishavere chii ndikunditasa andiroye madzibaba handidi kunyepa kana riri shavere kushandiswa nevamwe vanhu Joshua handingarambe nokuti handingade kuramba nokuti ndogona kushandiswa ndisingeti sei ndisingazive kwete kuti inini ndakanotora shavere kuroya kwete. Pamanga muri kutama uko maimborara mumba here muri kutama kana mairara futi panze? Wakanaka. Handidi kunyepa, handina kana kubvira ndarara pasi kumba kwangu kana pandakaenda kumusha manje apa anobvira ndarara pasi. Asi pane zvakaitika ndiri kumusha ndiriko Joshua handina kuziva kuti kumusha vane zviwano zvavanoita seiyo. Kuna baba vakauya vakandigadzirira dhoo. Vagadzira dhoo vakandinzwira tsitsi pakugadzira dhoo. Handina kuzivawo kuti ndakavati pari zvino handisati ndanechi mari. Kana mwana wangu auya ndotsokupa ichi mari yenyu. Baba waJoshua handina kubvira ndawapawo chi mari. Vana vakandonoka kuita seiwo kuuya kumba saka ndandisina chi mari kuti ndinganyepe chiwani chokumusha ndichizive. Asi makamborara panze here kumusha iko muri kutama? Handina kurara panze. Zvakazotanga mauya kuno kuChabwe ino kana kuti ndinyepe kumusha zvakazoitika manje. Ndakashaya kuziva kuti chii chakaitika Joshua. Ndanda kutongoti ndiri mumba soka past 8 ndichi pane vakomana vaita zvidhina kuseri kwemba uko vaita vakaita ruzha rwavo Joshua. Ndanga ndakuita kakutya ndichitya Joshua nchiti kunzwa mumba makundiremera zvikasvika pakunetseka kuti nini chii chikumboitika asi kugara ndega uchinza nevanhu vachindibvunza nhai madzimai hamuchi kugara mega here mimi kuvana hamuna kana muzukuru. Vazukuru vangu ini vari kuenda kuchikoro handiti vachauya kana zvikoro zvaita sei zvavharwa. Kuti ndingade kunyepa kuti inini mukuziva Joshua ka kumusha zvakanditangira ndiri kumusha zvimwe zvokuti ndakashaya kuziva kuti ndinganyepe kuti ndine mushonga wandakabata. Asi kuti kumusha vane zvavakandiita vanhu vekumusha kuchechi kwete kuti muchivana. Kuchechi ndokwandakaitwa kumusha nokuti kune amai variko wane mukuwasha wavo ndokwandakasvikira ndowandinoziva chete. Kana iri problem inogona kubvira kune kupi kune ivavo ndo munhu wandakatanga kusvikira ndo vanhu vandakaziva chete. Handina kumwe kudzimba dzandakaita asi kuti panguva yandakuita kunge munhu Joshua handina kugara pasi kumusha nandakuita kunge munhu ari kupenya chibage ndanga ndakuchipedza kuchitengesa. Kutama uku inini basa rakangopera vandaiva ndagara papi kutama kuti basa ripere manzwa inhavu yekuti handina kutukanidzana nemunhu. Handina kutukanidzana nemunhu. Munhu andakashupana naye ka inhavu yekuti ndakaenda Joshua kuna mai ihope dzandakarota mazvinzwa handidi kunyepa. Ndakarota hope. Ndarota hope kudaro Joshua ndakaenda kuna mai Mishi ndikati mai Mishi siyanai nenyama yangu musade kuda kundishandisa next time mukapamhidza zvamakaita ndikukutemai nedemo
ndikaenda Joshua kuna amai Kabhesa ndikaenda kuna amai Mishi. Asi amai Kabhesa ndo wandakaita amai Mishi ndo wandakaudza mazvinzo. Ndepa ndakati mukandi futi next time Joshua ndikutemai nedemo. Ndikutema Joshua ndakataura madzi baba kwete kuti anzi kana kuti inini kana kuti ndakadya mwana zvitaura nemwana ikwa ngasandinyepere ndogona kuti kutungamidzwa pamberi andingarambe ndokuda kuti nendisingaziwe kwete kuti anzi inini kuti ndikade kudya mwana wangu inini kuroya kwete andidi anditomboda nokuti andina vana vakavanda manje kuenda kumasoveka kukava nawe kuti andidi chakaita sei andidi asi kana kuri kudyisiwa andidi kunyepa ndogona kuti zvakafanana nokuti ndikuwirana nemi munondipawo chino andizive chiwani kazhinji kacho Joshua ndoga ndakawaudza kuti kana kuri kupiwawo nevamwe kubasa Joshua mai andizivi kuti munhu andikuwirana nemi anditi munobata mukandipa chikafu ndikadya pane zvandicharamba here handichandoziva ndofunga ndakaudza kuti ndakapiwa nzungu andizive kuti nzungu vana vangu vakadziramba kudzidya asi inini naLive mwana wangu mudiki takadya but handakuziva kuti sheti ipa handakuona sheti iwe zvese zvozvo zvakazoitika through mawaka zvamakawaka imimi andi imimi nababa Misheki ndimi mune hondo nababa Misheo izvozvo zvesheti zvamakuta izvozvo ndakazozviwana imimi ndimi matonhingirikina ene ina hana kuziva kuti kunoku kune dare rechi ravakaita awa nababa Misha inini ndakauya kunoku ndichirwara manje ndichiti ndikuya kuzogadziswa zviri kundinetsawo kune madzimai yaifambawo yemunamato kwaSusman ndokandaiuya ndichita sei ndichienda nedare rekuti madzibaba andiende kuout ndorakaipa kuti ndite sei ndifambe kwete zvimwe zvese izvi handiti ndoraindipa kuti ndiuye kuno asi ndakazouya through manje avaka ndakazosimudzawo mamwe matare yawo ndisingazive ndakazongosvikawo ndakungonzi ndakaona baba Mishi wakuya ndakuitirwa chiwano ndakanetsana nawo kuti inini ndiri munhu wekumasowe handidi zvekumira handidi chiwano inini ndakanetsana nawo vanhu vapanapawo ndakashandisirwa zvisero nanhasi kana amai ndakaudza kuti amai nyama yangu ndakashandisirwa zvisero asi inini ndiri munhu wemasowe handiti zvadaro uyu ndopavakaronga purani yekuti waiye kuzotora zvinhu zvechi ndizvamuchakabvu handidi kunyepa mwana andine kana ndichinzi ndakauraya ndinokumbira kuti kana achizvishwaka ndakauraya ndinini ende mwana wangu ngaadzorere nokuti ndinorwadziwa manzwa ndinorwadziwa ngasade kundipa munyama kuti ndakauraya mwana handina kuuraya mwana ini handina kana ndakauraya kana ndakatungamidziwa Joshua handizvirambe pamberi pamwana ndinosimudza maoko kwete kuti hanzi inini ndinoroya kwete nanhasi ndinoramba handidi manzwa kana kuri kufa ndinofa ndichiziva kuti ndafa manzwa izvozvo nanhasi kana shiti yakutaura ndokungowangwa ivavo ndovatoaka zvinhu zvavo pavakatanga kuaka zvinhu zvavo ichokwadi ndanda kumuona Joshua pavakatanga kusimudza mhepo dzavo handina kuziva kuti vanechi aiwa zvinhu here zvinhu ameno paseri kana kuti zvinhu zvanga zvaenda ndakutoita kunge munhu akurasa njere manzwa ndikarara musango kutosangana nehama dzake pachikoro apa ndepa ndakati ana baba Mishwa nemhosva naushu watitiwa kana ndikanzi nokuti ndivakasimudza madare mwana anga asati aitirwa nyaradzo kauya handina kana asati aitirwa nyaradzo hapana zvandakaona ndaifana ini nababa wake takanzi fambai mitumbi mitatu naBenby tozoita chi saka inda ndakamira nyaradzo kuna baba wacho uyai tiite nyaradzo baba wacho ndakanonoka kuuyawo kuti ndite sei handina kufamba nokuti ndakavaudza uyai tiite nyaradzo havana kuuya handini ndisaka ndopa ndakatakura zvinhu TV nenhingirikini zvandiitika mwana anga akanditi mama TV iyi ihombe kana makumusha inoita sei ndichazokutsvagirai kadiki ihombe indoenda nayo kudombo kwaida kuenda kunogara nemaspika handimukuzviona maspika enyoshandisai handimukuzviona but ndakazoshandisika ndakunza kuti hanzi ndakapamba zvinhu zvemwana patinoti zvinhu zvakapambwa ndepekuti ivo vaifana kunge zvinhu zvidai zvakaenda chimirai saka pandakazoudzwa naBenby ava manje havana kuziva kuti ndine kutaurana kwandakaita naBenby aBenby akati zvinhu ngazviite sei
ngazviende. Saka ndakati pachaitwa nyaradzo ndotakura zvinhu ndisati ndaenda kumusha. Ndisati ndaenda kumusha. Ndaiti nyaradzi chetiswa ndaenda kupi? Patichaenda kunoita nyaradzo nezvimwe zvinhu zvanga zvakasara zvakasiwa vana ndidika. Zvinobva zvaita sei? Aiwa tinotenda nyaya yatinoda ku asi manje zvakazondishamisa manje vakazondimhanyira manje pakuti tanzi ndapamba zvinhu. Ngatitarise nyaya yekuti pane zvakaitwa pamuri handiti zvinoita kuti murare panze. Munoda here kuti pauye vanhu vanozokubatsirai? Vandinouya nawo inini kwete vanouya nevana ndichirara panze aiwa kuti tibvise dambudziko rekuti musarare mumba murare panze. Munoda here kuti kana pane zvakaiswa pamuri handi muri kurangarira kuti maipuhwa hupfu hwekukiriniki kurutsiswa kuti zvibude mamuri? Munoda here kurutsiswa zviya zvamakaizvi mapauta zvaiswa muchikafu zviya murutsiswa kuti musare muri right? Imimi ini ndindoya navo vana vauye nevava ini ndindoita sei? Ndiri kukumbira kwamuri kundidzo. Munoda here? Kana mati hamudi handikumanikidzei. Wanouya iwawawa nevanhu iwawo kubatsira iwe. Murutsiswa. Wachafamba nawo. Zvinhu zvechibhoyi. Aiwa. Chero muri kuda imi. Muda zvipi? Vanhu musada kundiuraya please. Aiwa. Musada kundiuraya please. Andirambe. Ina andirambe mushonga. Noti uyu kuseka kwari kuita arifunda pamwedzi mungwa ndinoramba chi hadina chandinoramba inini. Iyei wachona iyei ndianotoda dambudziko nokuti ndiyakasimudza mhepo dzokuti mwana. Taakutarisa nyaya yekuti utano hwenyu uyu siyanai nayo. Uyu siyanai nayo. Ushu tiri kuda nyaya ini ndauya ndafambira nyaya yekuti utano hwenyu hudzokere pakare. Zvamakadyiswa zviya kudzokera pakare apa. Zvamakadyiswa zviya toda kuti zvamakadyiswa zviya murutsiswe. Handi maisirwa mupauda mupfumu mukabika sadza renyu iwo woisa zvavo pamusoro. Isu toda kuti zvavakaisa izvi zviya murutsiswe zvibude. Toita sei? Mukunditora ropa mhani. Munozati ndinonzwa nekuti ndinonzwa miri wangu uyu. Ndozvatoda kuti chinhu icho chiri kukutorai ropa ka. Gabriel kana ari kukuchengetai ka akuchengetai kuitira kuti musatorwe ropa riyara nevanhu vari kukutora. Ende ndanzwa tsitsi nyaya yekuti muri kutorwa ropa iyoyo. Vanhu imi mune plani manzwa mune plani hungu mungandiudze izvozvo asi munonditi riri dhimoni but ndinenge risiri dhimoni padzimwe nguva handikurambire ndinokubvuma henye kuti ndipei asi mune zvamunondiita handikurambirei ndipei mondirutsisa moona asi mukandiuraya kana kuomesa nyama yangu kuiomesa kuti ndife ndinofa handirambe. Handirambe kundirutsisa mukandirutsise ndinorutsa. Anouraya anoita kaverevereka. Isusu tauya pachena vese vachizvinzwa. Musandidaro mazvinja. Andiroye inini andiroye kana kudina. Ayo taisiya hayo iyo mazvitaurira mega. Ndosaka ndandikuvhunzai mataura mega kuti hamuroye asi mune chamataura kwandiri inini. Mukati mwanangu ndiri kupuhwa pauda. Vanhu ava vanoda kazhinji havadi kuti tiite zvakanaka ina yekuti mukade kundirutsisa chikafu vanhu vanoda kundiuraya nenzara mani. Izvo so wakiya nyoka dzangu apa ndiri kumba kwake iyei uyu ndinogona kana kuita 2 days ndisingadye chikafu mo. Idzi nyoka dzenyu idzi dziri kuita sei? Munodzipe chii? Kwete kuti nyoka dzinofamba ndikuva mukati mudumbu. Kwete kuti nyoka dzekufamba. Aiwa ndatadza kunzwa ndiregerere. Aiwa ndatadza kunzwa dzemudumbu. Nzara unzi faninga uya ndikasatokudza kuti chikafu handisi kumbokupa. Ndida kutoti ufe. Ende kutaura chokati ende Joshua akataura zviro ndikunyeperai. Akataura Joshua. Akataura Joshua ezvinezvi ndikataura kuti ndikadzokera nemi kumusha kuti tikadzokera nemi kutama zvinoita sei? Sadza iri kurisiya zviro kuti rakashata. Asi kuti kwete kuti hanzi kutya kuti nechi. Arina handidi kunyepa. Asi kuti mirai vanhu vari munomu vane zvitigu zvavanoita. Zvitigu zvavanoita manjaka. Saka chitigu chocho ndakazviona muno. Vane mupakuriro vanoita sadza. Manja vane mupakuriro vanoita sadza muno. Zvitigu ndakazviona muno. Fanike pamba pemukadzi wake uyu ndakaona zvitigu zviripo. Andimukona inini since ndakura handisandapakura sadza zvakadai. Tinopakura nerugwako handidi. Saka zvakandinetsa kuti rakaitwa so
handimukuzviona Mitumbi mitatu. ehe rakaitwa so amukuona kubva raitwa so saka zvakandinetsa manje kuti asi kwete kuti amai zvinoreva zvinhu izvi pachivanhu zvinoreva izvi moziya ndopandakati nini kupakura kweko kwamira sei pese patinopakura nerugwako sadza rinopakurwa nerugwako munamato kauye ndakabva ndavati munamato nekuda kwekuti inini mapakure asandaita sei purazi kana ukadya sadza pazvitigu zvavo vanhu vari munoma kunosara tumasadza tudiki tudiki ukadya ndinotonyasa kutonzwa kutonzi wadya vana vako asi but hazvirevi kuti anzi ndinoroya no handimukuzviona saka mupakurire wemahindu wandakatyawo kana nemiwo kupakura sadza iroko pakura sadza iroko zvitatu inini ndikabika ndega ndinongopakura handiti kana kutodyira mupoto ndinodya sadza mupoto kana iwe mupakuriro ndowandakatya uyu hazvireva kuti sadza handidye mupakuriro ndowandakatya kuti vakapakurwa aka ndekechitundi chizviti vaka aiwa tapanzwa tinotenda nekukurukura nemi muchipatine dzimwe shungu here dzamunadzo dzamuda kutaura nemi shamwari ina handiroya wazvinzi atsade kuda kundimarikidza asi kuti iwewe wachionaka aiwa ngasade kuda ndipa hasha dzina basa nokuti but kwete iye ndakuti anzi matrix ndafunza pamatrix no inini hangu pasadza inini ndinonzwa testi zveshuwa testi ndinoinzwa nyangwe zviita sei wane ndingiri kuna kuti anzi kuti aiwa tinotenda nekuti matipa mukana wekuti mukurukure shungu dzenyu handitika kana ndikabika ndega upfu hwangu ngasandikanganisiri anoti upfu hwachona iwowo vanogona ndikapiwa upfu vanosanganisa futi kana vabika vega musavakanganisa mazinzo tinotenda Usabate. aiwa mapoto yawo tagara tisingabati asi nesuwo takutotiwo iwo kana vandiuraya maziso alright apa makundikwadza maziso alright aiwa chiendai munogara kutakurukura